We say welcome again to another episode. Tiri pakumhanyidzana nekuti tinge tichizopedza messages enyu in time ese akudhara nemamwe atanga takamborasikirwa nawo. So toda kuti browse ese anga achingokwanawo maybe mu 1 week or 2 weeks. So tinge tichizokwanisawo kuverenga mamwe messages evamwe avakatumira patanga tiri pambofamba apa. So tisingatambise nguva ngatipinde hedu munyaya yedu yekutanga. Ndiri mukadzi ane makore 35, ndinoshanda muno South Africa. Ndinoshanda basa rehomemade. Pabasa pangu pane vana 5, kozoti amai nababa, saka vese vanenge vari 7. Ndinotangawo basa na 6:30 ndichipedzawo na 7 dzemanheru. Ndinopiwa mari shoma, haitomboenderane nema working hours angu. Murungu wangu akaomera mari but ndongoshanda because ndinenge ndichidawo mari. Ndakauya kuzoshandirawo mhuri. Kutanga kwegore pane mapepa andakaona anga akanyorwa mapasswords, e.g. mawifi, gate, mapin code, masafeguard nezvimwewo haminowo kuti chii chakaitawo kuti nditore mapictures. Kubva musi iwowo handina kuzomborionawo pepa iroro. Zvino December akati atangawo murungu aidawo kuendawo overseas kunovhizitawo dzimwe hama dzake dzogara ikoko. Ini ndaizongosarawo pamba. Ndaitodawo kuendawo kumusha but ndakanyimwa leave zvikanzi hapana anozosara pamba achitarisawo imbwa dzake nekatsi. Zvinowa zvakandibhuwa. Brother yake ndiyo aizopota achiuya kuzotarisawo everything alright pamba. Ndaifunga ndichapiwawo pay nebonus before vaendewo but zvakaoma. Ndakaona pay yapinda pasina kana bonus zvayo. Ndakabatikana zvekuti ndinonzi ndinonyimwa mari, pamusoro pazvo ndosara ndakachengeta imba. Holiday iyi inongodawo uri pane hamawo padhuze nadzo. Ndakati ndiri ndega, ndikafunga bepa riya randainge ndatorawo picture, ndikafunga kuti safe yavo iri papi mumba imomo. Ndakataimirawo manheru ndichiziva brother yemurungu haazombodzoke kana kusechawo imba pakati peusiku. Ndakaita dzinenge 2 hours ndichingotsvaga but hapanawo chandakawana. Ndakazopindawo mubedroom, pane rimwewo picture frame madziro. Hameno chakangonditi ndibvise picture frame iyoyo wanike ndo painge paine safe yemurungu. Hana yangu yakarova zvekuti ndakabaya nhamba dziya dzainge dzakanyorwa, password, code dzainge dziri pabepa randainge ndatora picture riya. Mukoma safe yakavhurika. Mukati mainge muine mari yainge yakawandisa. Yese yaitodarika 50,000 rands. Yakaita easy kuverenga because ainge ari mabhanduru ema 5,000. Hana yangu yakarova kuona mari yakawanda kudaro. Ndakaenda nayo yese kubedroom kwangu ndikairogedza mubhegi rangu. Ndakakwanisa kutora bhegi diki kuisa madocuments angu netuhembe tushoma, zvimwe zvese ndikasiya. Na 3 dzemamba kuedza ndakatongobudawo gate kufambawo nenzira kuendawo kufreeway ndikanokwirawo kombi. Foni ndakabva ndabvisa sim card ndikabva ndaisawo nyuwani. Hana yangu yaingorova nzira yese kuzosvika ndichinosvikawo kubhodha reZimbabwe painge pakazara vanhu zvokuti ndaingotya kuti ichawanikwa mari iyi but bhazi randakakwira rainge richingobhadharawo polisi munzira mese umu, saka hapana patainge tichimbomiswa zvokuti tinge tichizosechwa. Handina kutomboziva zvakasara zvichafamba sei kumba kwemurungu kuya. Brother yake akauya akaona pasisina munhu, hamenowo kuti chii chakaitika. Panze painge patone makamera ainge achitoratidza kuti ndakabuda nguvai. Mari ndakasvika nayo zvakanaka. Ndiri kutotanga kuda kugadzirisawo imba yangu. Amai vangu nekuvatangirawo business rehuku pamba. KuBotswana ndine friend yangu iriko ikoko. Ndafunga kuzoendako next year ndonotsvaga basa because South Africa hazvichaite. Nekuti ndinogonawo kuzobatwa because varungu ava vanoisa mbavha pamasocial media, saka zvoda kutambira kure nenyika iyoyo. Aino ndakatadza but ndodawo mari. Iye akabvawo achindinyimawo bonus zvayo. Ezvino amai vangu vari kufara kuti ndiri kumira. Mwana wangu ari kufara izvezvi. Dai nditori kumba kwemurungu ndingori ndega so kunze uku kwagara kuine mbavha hakuzi kutanga neni plus ezvino hana yangu haicharove. Aino kuti havachazombofe vakandibata kuno kumusha kwandiri. Vanenge vakusvikirwa nani havo varungu ava. Moving on, tichienda panyaya yedu inotevera. I'm a single mother of 2 girls. Ndinoshandirawo Cape Town mukoma. Ndina baba wandakangotangawo kufambidzana nawo kutanga kwegore rino. Baba ava ainowo kuti vane mukadzi wavo but ndakangowabvuma hangu zvakadaro. Baba ava vanogara pabasa pavo nemukadzi, vanopotawo vachiuya kwandinogara ini nekuti ndinogarawo kulocation. Saka vanopota vachiuyawo masikati pandinenge ndiri off vodzokera. Vakazotangawo kuuyawo kumasleep over. Zvinova zvakaitawo kuti mukadzi wavo azive kuti pane munhu ari kudanana nemurume wake. Kwandiri baba ava vaiti mukadzi wavo havachamude, havachina mafeelings naye plus vaiti akabatirawo pamuviri. Iri nzira yekuti anga achizovatizire
asi ivo vainge vasina choice yekuti vamutore here kana kuti vomurega. Ndakati kune murume, ramba kandiuye kuzogara newe inini. Akati hazviite, ndimurambe muno munyika yevatorwa, kuakazowana zvinomuwana, mhosva inenge iri yangu. Saka aiti December ndichaita atungamire kuenda kumusha, ini ndozotevera newe, ndobva ndanomupawo gupuro pamberi pehama dzake. Hanzi ndava ne3 years ndisingatore leave, saka December ndikutora leave kumurungu wangu. Pane mari dzichabuda nebonasi, ndinobva ndasiyawo ndakubvisirawo pashoma kumba kwenyu. Murume akazobatirwawo foni mukadzi, akatora nhamba dzangu akandiisira message kuti munomboziva here kuti murume wamuri kudanana naye ane mukadzi nevana 3. Ndakangopindura gwajo hangu, ndakamuudza magaramoyo chaiwo. Ndakamuudza kuti murume atove wangu, iye sunsun uyu ndiri kuenda kutonoroorwa nemurume wauri kuti wako iyeye. Murume waunoti wako iyeye haakudi, anoda inini. Iwewe haunake nekuti unongobuda zvimamvura. Munoziva haana kumbobvira andituka, akangoti ehoni, zvekuti zvakatondishamisa kuti why is she so calm. Murume uyu hapana mari yaakandipa yandinoti ndeyangu. Ndakatoti kumurungu apotewo achindipawo ishoma ndichichengeterwa zvangu nemurume iyeyu uyu, ozondipa paanenge akuendawo kuZimbabwe. Aiuyawo masleep over achidyawo chikafu changu chaitengawo neni, airtime dzimwe nguva ndini ndaitomutengera, even hembe pamwe pachona ndaitoitawo dzekumupa. Pakambodonhawo foni yake ikafa, akandikumbira mari yekugadzirisa, achiita ozondidzosera mari dzangu kana achinge apiwawo yake kubasa. Kutaura kwake aiti 3 years pay leave plus bonus pay yake, saka anenge achitopiwa almost to 40,000 rands chaiyo. Akatondiratidzawo contract yaakanzi asaine nenhau dzemari idzi, zvekuti ndakabva ndatomubhiliva. Aingouya kumba kwangu, mukadzi wake haana kuzombobvira andifonera futi, but ainge akasevhawo nhamba dzangu nekuti ainge akadzitorawo mufoni yemurume wake. Inini ndaitoziva kuti nhamba dzangu anadzo, saka ndaitoisirawo mastatus zviya zvisvoto, ndichiziva kuti achavhiyiwa, achatozvoona chete. Gore rinomhanya zvemukoma. November uyu ndipo paainzi pari kubuda dziya mari, cause 25 November ange akugadzirira kuienda. Ndanga ndomupa pressure kuti itawo kuti mukadzi wako afanotungamira, isu tozotevera, but akutondichinjira akuti ndoenda newe iye wozoteera. Ndikati hao manje zvikanzi zviri complicated. Takatorwa madays iyayo, ndikatozongoona munhu akusabatika paWhatsApp, kuzoona munhu paFacebook ari boda nemukadzi wake vachitotorwa mapictures zvavo vachitoratidza kunzwanana zvisingaite. Mamessages angu akusapindura, akungoblutika. Ndakaramba ndichiisa mamessage, ndikaona munhu azosvika pakundibloka. Munhu akatoenda kuZimbabwe nemukadzi wake, ndini ndakabatwa sebenzi ndichingoudzwa nezvemari, mari yandisina kubvira ndazoona. Mari dzese dzandakamupa hapana kana senti rangu raakambodzosa. Apa aingorara hake neni mahara, hapana mari yaimbondipa, achingondipa mapromises efake. Inini budget yangu yakatodhakwa because ndakapedza mari panaye ndisingazive kuti iye ari kutosevherawo hake zvekuzoendawo kuholiday nemhuri yake. Ndiri kuno kuCape Town, handina mari yakakwana yekuenda nekudzoka kumusha, plus zvinoda wakabatawo ka something. Ndambozamawo kumuisirawo mamessage nedzimwe nhamba, akangoziva kuti ndini ari kubva atondibloka same time. Ndafunga kuti ndishande hangu kana 3 months and save mari ndiende kumusha next year muna April or March. Ndikuda kuenda kune vanhu venguwo tsvuku, ndikuda kunomusotesa, and good thing ndezvekuti ndine chipfeko chake chemukati. Ndiri kuda kumugadzira kuti mutezo wake usazombofa wakashanda zvakare. Munomboziva kurwadza kwazvinoita kuti munhu anokunyebera okushandisa pamusoro pazvo. Apa kumusha amai vakungobvunza uri kuuya rini, zvinorwadza wedu weya. Apa unenge wakatarisira kuti uchanoonanawo nevana this year. No comment. Tell us what you think in comment section. Ndakaita 2 years nenhumbu ndisingazvare, amwene vakandisunga. Mafuta eHwai neMinamato ndizvo zvakandisunungura. Ndiri kungodawo kuti mukadzi wese anga achiziva kuti kune vanhu vanogona kukusekerera ari masikati, asi usiku vanenge vachida kutotorawo upenyu hwako. Ndakaroorwawo mune zvakanaka, ndichitodawo murume wangu nemwoyo wese. Takatanga upenyu hwedu padiki tisitorinawo mari, asi rudo rwainge ruripo. Pandakazobatirawo pamuviri, pamusha patainge tichigara, pakatangawo kuvawo netension. Mukadzi wese anoziva mufaro wekutangawo kunzwa mwana kana achinge atangawo kukika mudumbu, asi zvangu zvese zvakazongochinja, zvikatangawo kuve matambudziko.
Ndakatakura mwana ndikatodarikawo 8 months. 9 months dzichisvika, nguva yekuti ndinge ndichinozvara iya, hapana chiratidzo chainge chiripo chekuratidzawo kuti ndava kudawo kunopindawo mulabor. 9 months padzakazodarikira, tava kunopedzawo mwedzi wechi10, ndipowo pandakaonawo kuti zvainge zvisiriwo normal. Ndikati saita kuti ndinge ndichitaurawo nemurume wangu ndizofambawo ndichienda kunoonawo doctor. Mukutariswa nekuongororwa takangoudzwa kuti mwana ari bho, asi nguva chete ndiyo yataifanira kumirira. Ndakangozvisimbisawo ndikati zvichaitawo nekudawo kwenguva yaMwari, ngandisazvimhanyire. 11 months, 12 months, gore rakatodarikira kutonosvika mugore ne3 months. Vanhu vava kutangawo kundiseka kuti mukadzi uyu asi akadyiswa kani. Idumbu rudzii rinenge nhumbu rakadaro, kuita chimimba muteko munhu slender. People were starting to laugh at me, vachingotaurawo mashoko akasiyana siyana. Because of pressure, I was visiting the doctor more often, ndichidawo kuzivawo kuti zvainge zviri kufamba sei. Ndaingoudzwawo kuti nguva yenyu haisati yasvika. I was doing everything zvekuti ndinge ndichivhurawo masuo, ndikatomboshandisawo ndove yenzou, ndichimbopinzawo ruoko zvandainge ndichiudzwawo nevamwe vakadzi. Murume wangu ndaitoonawo kuti zvainge zvichimushungurudza, asi amwene vangu vainge vasitorina kana basa nazvo. Kutotaura navo nyaya yacho vaitondisimbisa vachinditi, usanetseka hako mwana wangu, zvimwe kuda mwana wako ari mudumbu uyu haasati apedza kuumbwa. Ini ndainge ndisiri kuziva kuti munhu ainge achindiudza mashoko iyayo ndiye munhu zvakare ainge akandisunga kuti ndisazvare. Gore rekutanga rakapera, dumbu rangu richiwedzerawo kukura zvokuti ndainge ndava kutotadza kana kufamba. Vamwe vaizondibvunza kuti ko dumbu kukura kudai zvese zviri bho here? Ndaitoshaya kana zvekuvapindura. Ndotadza kana kutsanangura, ndobva ndatosekawo zviya zvekumanikidzira mumwoyo mangu ndichichema. Mumwewo musi murume wangu akabvunzawo amai vake zvainge zvakananganawo nemimba yandainge ndiinayo. Amai vake vakangomupindura kuti kana mwana ari mudumbu achinge ada zvake kuramba kubuda kuuyawo panyika, mungamunyitawo sei? Hamumanikidze munhu kuti anga achizvarwa, imimi chamunofanira kungoita kungomirira paanenge ava kudawo kubuda mozotangirawo ipapo. I was listening to their conversation, ndainge ndichingoshamisika kuti mapinduriro rudzii anoita amai kune mwana wavo. Usiku nguva dzese tainge tichiti kana tichinge tapedzawo kudya, nguva dziya dzekuendawo kunorara, amai vemurume wangu vaimbobudawo kwenguva kana kusvika 30 minutes vasipo, then vozodzokawo zvavo. Usiku ndainge ndava kusanyasa kurarawo zvakanaka. Mangwanani ndaiti ndichimuka, ndainzwa muviri wangu wese uchingorwadza, dumbu rangu richirwadza sekunge pane munhu anenge achindikika mukati. Ndakaendawo kunobatsirwawo kune imwewo chechi. Handina kundiso yandakawana. Pandainge ndichingofamba pese, ndainge ndichingoudzwawo kuti if you try kuti munge muchizozvara muchishandisawo operation, it's either imimi muchafa kana kuti mwana, or otherwise mese muchangofirawo panzvimbo iyoyo. 2 years and 5 months ndichingofambawo ndichingotsvagawo rubatsiro. Zvinhu zvakangodaro, ndainge ndangonzwawo kusuruvara manje. Muviri wangu wainge wakutangawo kuomarara, ndakuita kunge munhu akufamba akatakura dombo. Ndichipihwawo mazano akasiyana siyana nevainge vachiziva kuti inhumbu yandainge ndiinayo. Vamwe vakanditi ndinamate, vamwe vakanditi ndiendewo kun'anga. Rimwe zuva ndokuzosanganawo nemumwe mukadzi hangu ndaendawo pabhoho kunochera mvura. Havana kumbohesiteta kundibvunza kuti dombo ramuinaro iri nderemimba kana kuti. Ndakavapirawo nyaya yangu sezvairi, nekuti ndainge ndatoremerwa ndichipererwa kushaya kuti ndotangirawo papi. Ndopa vakandibvunza kuti makamboedzawo here kushandisawo mafuta eHwai kumafungaidzirira pamarasha muchinyengeterawo kuna Mwari. Fast forward, ndainge ndisingadiwo kuti ndinge ndichitambisawo nguva. Ndakazoedza zvandainge ndataurirwa nemukadzi uya. Ndakabva ndanotsvagawo mafuta eHwai ndokudzokerawo hangu kumba. Ndakasvikawo muimba yangu yandinorara ndokubva ndavharawo dhoo, ndikatangawo kushandisawo marasha andainge ndiinawo. Ndikabva ndatotangawo kuita kamunamato, ndikati kana izvi zviri zvechokwadi, Mwari ndinokumbirawo kuti mundionewo nhasi. Ndakatovhara dhoo ndichibva ndatobvisa hembe dzese ndokunamata pamusoro pemarasha ainge achiitawo kupfungaira moto wainge uchipisa. Ndakazodirawo mafuta eHwai mashoma. Paakangotangawo kumyeuta ndo pandakabva ndatangawo kuitawo kamwe kamunamato kuti kana ndakasungwa Mwari pindirai, kana ndiine mhosva ndiregererei,
Kana kuri kuti muroyi ndiye akandibatirawo kuti ndisasvikewo pakuzvara, ndinokumbirawo kuti mundipowo chiratidzo. Kungopedza kuita munamato iwowo chete ndichisumuka ndichipfeka, ndakatangawo kunzwa dumbu rangu richimonyoroka, zviya zvinoita mwana kana achinge ava kushandukawo mudumbu. Hana yangu yakabva yatangawo kurova, ndikatangawo kutonzwa mvura kuyerera kuzasi kwangu. It's like mwana ainge akarara nguva yese iyi for 2 years, akangomirira chete kuti ndinge ndichizongoitawo zvinhu izvi. Akabva atongoshinja ipapo. Ndakatanga kuchema ndichiedzerawo murume wangu ainge ari mune gadheni rake. Murume akatongobopa mombe ndokundimhanyisawo kuchipatara. Patakasvika ipapo nesi akati, nyaya yenyu iyi haisi yekutanga, nhumbu yakanga yakasungwa iyi, but we thank God kuti mave pano muzuva ranhasi. Ndakazvara mwana wangu musi iwoyo mushure me2 years 6 months. Vanhu pavakazotangawo kunzwa nyaya yangu vakatovhundukawo nazvo. Ndakazvarawo mune zvakanaka, no operation no what. Kuzongodzokera kumba chete, ndakasvikawo amai vemurume vangu vatangawo kurwara, ende zvakabva zvatotangawo kubvirawo musi iwoyo vainge vava kungogara vachirwara. Kutozosvika papoindi yekuti vainge vava kusasumuka. Vakatosvika pakubvuma vakarara pamubhedha kuti ndakanga ndisingade kuti mukadzi uyu azvare nekuti ndaitya kuti achanditorera mwanakomana wangu. Musodzi yangu yakayerera nehasha. At the same time ndainge ndichivanzwira futi tsitsi. Ndainge ndichitonzwa hasha dzekuda kuvarova, asi ndakazongosiyira zvese mumaoko aMwari kuti vaitewo kuda kwavo. Izvezvi it's been 3 years ndazvara. Mwana wangu mupenyu, ane hutano, ndiri kushandisa mafuta eHwai kuzvidzivirira. This thing is really working for me. Ndakatodzidzawo kubvira ipapo kuti muroyi haadi kuti munhu anga achiita upenyu, asi Mwari anogonawo kuvhurawo mimwe misiwo inenge yakavharika. Kune vakadzi vachazoteererawo nyaya yangu vari kutambudzika nenzira yakadai, musazonyare kutsvaga Mwari. Mafuta eHwai kana ukanamata nawo nemwoyo wese anokushandira. Kana Mwari achinge apindira, hapana anokwanisawo kuramba akasunga. Thank you for listening. So I will be bringing my testimony evanhu vanga vachishandisawo mafuta eHwai nevamwewo vakamashandisawo kudhara. Mamwe matestimony andinawo mapfupi, saka ndichangomaunganidza ese tozongomaverengawo ka1. Tosangana zvakare pane imwe episode.